tichida kugamuchirai zvakare pane paSaint TV apo patinoita urongwa hwekufamba tichiona vakomana nevasikana vanogara mumastreets. Shamwari yangu wakadii zvako? Tiripo. Right. Zita rako unonzani? Brandon Mukakananga. Alright. Wane nguva yakareba sei Brandon uchigara mustreet uye une makore mangani ezvi? 14 years. Alright. Wane nguva yakareba sei uchigara mustreet? 2015 kurotidza kutosvika kuma 7 years handini? Wakauyawo ne 7 years uchiri mudiki. Right. Kumba ndiani ariko? Alright, chimbotsanangurira kuti chii chakaita kuti ubve Kumba uri mudiki uchizogara muroti? Alright. Saka kubva pawakabva pamba dhedhe havanozombokutsvaga? Havana kutsvaga. Dhedhe wako anonzani? Kimpton Mukakananga, vari kuApo Aive. Alright. So hama dzangu toda kuti tibatsirane nemwana ari panapa kuti timbozama kudzokera kupi? Kumba. Tinoona baba vake ava ataura timbononzwawo kuti dambudziko nderei uye havakwanisa kumugamuchira here kuti vange vari vanomutora kuti vagare naye zvakare. Iwe hauna musikanzwa here Kumba shamwari? Hauna ndidi? So kune veswanda kupatina nesu namba ndo dziri pascreen tikwanise kubatsirana nemwana uyu timbononzwawo kuti chii chakamubvisa Kumba. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, NaMainini TV crew. Much love.